Amen. I greet you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. And Baba Waripano. Amen. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. I want to thank you. I greet you in the name of Jesus. Amen. For giving us this opportunity of the teacher fellowship again on a beautiful Sunday. Yes. Beautiful Sunday. Amen. Hallelujah. Which I was so surprised, and it was mild and warm. Yes. Today, Amen. First, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Without my opportunities are so anonymous once in a while. And what so that we can be better people. Amen. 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 What I want to emphasize learn from Peter. Yes. Tikadzidza situation ya Peter. Tikadzidza upenyu wa Peter, tikabata his characteristics. Tinozvoona tichiwana a small part of us still ma characters of Peter. Pano mwakambotaura kuti the elephant is so big. Nokuti hanzi imwe part inotesta fanike chicken. Imwe part inotesta fanike pork. Imwe part nyama yeni elephant. There you are. It's about the size. The character ya Peter. Something chinoita relate to upenyu wako. Hallelujah. Amen. Now, the first thing I want to do is to remind each other our God is the same yesterday, today, in Mangwana. Yes. He is timeless. Time irikutaurwa yekuti mambo Jesu aifamba pa Sea of Galilee. Historically, yes, this was nguva yacho iyoyo. But as we speak now, muupenyu hwedu isusu vari kufamba along the Sea of Galilee. Amen. Because he's the same yesterday. Yes. Tikapapata ipapo ndo Rimu Jerusalem. Jesu aifamba. Rimu Jerusalem. Aifamba. Zagaiwe waifamba. Achitsvagaiwe. Famba, famba, oh, famba. Yeah, famba. Famba nehaiwe. Famba, famba. Famba zvako, famba. Yeah, famba. Usarambe. Rambe kudaira. Usarambe kudaira. Kana Jesu uya achidai. Oh, kana Jesu uya achidai. Usarambe kudai. Usarambe. Kana Jesu uya. Oh, kana Jesu uya achidai. Right. Shall we run? Amen. Ichocho chinhu ngatichibate. Ndo pane basis message yangu. Amen. I thank you Baba Chikarema nenyaya yamataura calling. It's part of the thing as well. That's why I'm telling the cabinet ne inner circle ya Jesu. Yes. Ndinazvo pana. Hallelujah. Amen. That's why example ye penguin. Kudzedzereka kwayo. Asi ichizosvika iri kuda. Amen. Hapana pane kambonzwanza hanzi penguin yapunzika. Mukudzedzereka kwayo munhu ndo mune balancing act yayo. Hallelujah. Unozongona chakupinda nedombo mumvura. Hallelujah. Once mumvura you can't touch it. Hallelujah. Amen. Zvinhu zvinoratidza zvese ukuru hwaMwari. Amen. Hallelujah. Amen. Pana ngandiverengere shoko ranhasi. Just the first I'll tell you where we stop it and then Matthew chapter 4. Matthew chapter 4. Verse 18. Yes.
naughty. And Jesus walking by the Sea of Galilee saw two brothers, Simon called Peter and Andrew his brother. Jesus walking by the Sea of Galilee. Message and Rugupa, part of it, the same message at Tawana from Leeds. By the way, greetings from Leeds. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Now, and Jesus is walking along the Sea of Galilee. By the way, I walked along the Sea of Galilee. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Inzvimbo yekuti unoona kuti pano pakanaka. Now, chiri kunakidza ndechekuti kana ichitaurwa nyaya iyi vari kuisolata Jesu vachifamba vari ipapo. If you think about it, unofunga kuti vaifamba vari wega. Ai. Panga patori nezvaiitika ipapo. Pane vanhu vaitofamba vamwe pane mamwe madzimai anga achitoyamwisa vana along there. Vamwe vaifamba vachitsvaga zvavaitsvaga, vamwe vanga vari kutanari yambotaurwa iye zvakare. Pane business raitoitwa ipapo. Pane vamwe vakanga vari busy kutaurawo nyaya dzavo, vamwe vanga vari busy kugeza maneti, vamwe vari busy mumabhotsi avo. It was a milieu of activity for one place. Hallelujah. Amen. Saka, let's not isolate him out and say tono zvingofamba vari vega. Aiwa. Pane madzimai navana baba. Panga pane vana nevanhu vakuru. All different persuasions of people. Amen. Hallelujah. Amen. But pakuverenga kwedu tinopika mambo Jesu ari kunzi vari kufamba. And what does he do? Ndobva waona Peter na Andrew. Handiti? Hapana kutaurwa kunzi vakazoona avo vakanga vachiita something else. Ai. Ndambopa mumwe example yekuti izvo even maybe tetongoti nguva yacho haifungoti majudha vaibvumidza kuti madzimai aite sunbathing paside penning. Haifungoti zvai. But what I'm saying is it was a busy place. Amen. Hallelujah. But vari kuitwa identify Peter na Andrew. Hallelujah. Amen. So, ndiri kuti nini? What is it that our Lord saw? Out of all these people, vari kuona these two people vari kuita basa ravo, carrying on their business. And vachivadedza ivavo. Message yangu nhasi iri pakubvunza kuti what is the Lord seeing in you today? Chiri kuita kuti vakupe calling yanga ichataurwa yeyo uye kwavari, so that you can distribute or make his word known all over the world. So that you become part and parcel of the Great Commission. Nokuti tabvumirana kuti message yavakapa Simon Peter ndiyo message ari kutipa nhasi uno, because it's the same there and the same today. Saka vari kungotaura sematauriro avakaita. Vasvika vakaita identify kuti muna Peter there's something. Because of that something, ndakuita kuti ndimuchinjise basa rake, ndimpe a new job description, ndakumpa a new territory yekuti akabe, not the sea. Ndakumpa yatingangoti ashandise ma-transferable skills ake ekubva kupi. Kufishing nevanhu yambotaurwa iye. Auye kuno achifisha vanhu, achishandisa the same methodology. Hallelujah. Amen. So, nasi, the message, again, I repeat. Iri kundibvunza kuti ndibvunze kwamuri, and also myself, kuti what is it that is in you that the Lord is looking for? What we know for sure is in you has been deposited zvinhu zvakanaka. Pazvinhu zvakanaka izvozvo, are you using them? Ndakanzwa imwe message nezuro after midnight. Yaibvunza yaiti izvo, of all the things that you do, are you doing enough? Kuna Mwari kana kuti kuvashotesa. Are you wakapuwa zvinhu zvakawanda ma-attributes awinawo, wakapuwa iwo ma-talents awinawo, are you using them for sure? Tinogona kunzwa panapa kunzi pane rori yavane marori 5, 6, 10 auya nema-donations akawanda. Tigaona zvichokwadi marori iwayo. Munaziva marori amahombe anga ari kuZimbabwe anga akanyorwa kunzi Jabulani kupera. Munaziva? Agodari. Munaziva? Yes. Auya iwayo ari 10. Osvika kukutura food. Pano tinoomberera handiti. Tigoti asi uyu Godari akanaka.